ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu. Ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Kazuwai kusangana kwatiri kuita nhasi uno tiri munzvimbo yegoromonzi, rodhi inobva Harare ichinanga kwaMutoko. Ndofunga semaonero amuri kuita hongu hamusi kukanganisa kuona vanhu vagere pamugwagwa, vagere pasango. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Nhau iri pano nhasi inhau yakamira yakadai izvi. Munguva yeland reform, varungu vakawanikwa vachibviswa mumapurazi achipiwa vanhu vatema. Good news. Right. Vanhu vatema ivava vazopiwawo mapurazi. Pari zvino vamwe vatema vava kukontraktawo kana kuita partnership nevarungu, zvichireva kuti varungu vaya vadzoka zvakare mumapurazi. Varungu vakambobviswa vaya hatisatanzwa hedu kuti hurumende iri kuronga kudini nematanho iwayaya, zvakufamba sei. Takuda kunzwisa kuti vachena vadzoka here kana kuti vanenge vakahwanda havo nevatema vachirwa farming. Izvozvo hatisati tazviziva, asi nhau iri pano ndiyoyo yekuti muland reform program purazi raigara vanhu vari kumashure kwangu rakatorwa nemunhu mutema. Munhu mutema ndiye anga aine purazi irori kusvika zvino uno paazotorawo murungu kuti vachibatsirana kunge vachirwa farming papurazi ipapa. Izvozvo hazvina dambudziko. Chatinoda kudya tichigutaka munyika yababa, munyika yeZimbabwe. Dambudziko ravapo rimwe chete. Papartnership murungu akati aiwaka vanga varipo vashandi venyu handivade. Ndo nhau yatinayo zuva ranhasi. Regai titange kutaura navo tinzwe kuti chii chaizvo zvakafamba sei. Ko ivo havana kumusha here kwekuti vange vachienda. Inhau inonzwisa tsitsi, inoshungurudza. Dai uriwe. Tichada kuedza zvakare nekuti kangoma kanorira kachiti kwangu. Tichada kutsvaga zvakare muzvina purazi atitsanangure kuti chii chazoita kuti vasvike pakuomesa mwoyo yavo zvakadai. Nindoitwawo Steven Tori. Kundionawo ndapanapa kudai. Inhau yekuti nini tanga tiri pafamu, tichishanda pafamu vanonzi paMount Rothen pakeno matemashani. Saka kuva tiri ipapo takanga tichishandirawo munhu mutema uyu ainzi Godfrey Matemashani. Tichishanda kudaro akabva azoti ijoin venture pauya murungu, vaisa murungu kuti auye ipapo kuti avaite join venture. Nanhasi so vanga vatori join venture izvezvi vari ipapo. Saka vachidaro vati join venture vakabva vazotanga mamanager ipapo vati isusu hatisi kuda kuti tishande nevanhu vako vanga vagara varipo, tiri kuda kuti isusu tishandewo nevanhu vedu vatiri kuda kuisa mudzimba mupi umu. Ndobva varonga zvavakaronga vana matemashani nemurungu nemamanager yavo. Ndobva vatanga kuti winzira mapepa ekuenda kukoti. Tikati ko isusu chamukuti winzira mapepa aya ndechei, zvikanzi tiri kuda kuti mubude mudzimba.
tikati tobuda mudzimba seko mimi tikudawo mabenefits edu atakaita sei atakashandawo kuti tikwanise kubuda bhozi isusu hatina chatinokwanisa kuti tikwanise kutakura zvinhu zvedu tichibuda tichienda kwatinokwanisa kuti tiende hatina chatinokwanisa kuti tiite sei titakurise saka tachitibatsirawo kuti dai zvaikwanisika maigona kungotibatsirawo nekuti tiwanewo mari kuti tiite sei titakure zvinhu zvedu tiendewo kana patinokwanisa kunotsvagawo musha tichiitawo zvatinokwanisa kuita tiri papi tiri ipapo tichibva taenda kumakoti takatoenda nayo wamatemashani tikatosvika kukoti patakatanga kushedzwa tichienda kukoti vakatombotongwa tiri pamwe chete vabvunza wanzi wana vanowaziva here zvikanzi hongu ndowaziva zvikanzi chii chakaitika ndobva tanga kutsanangura ndikuda kuti vanhu vabude mudzimba umu nekuti havasi kuseenza isu panguva isusu nanhasi tatiri kutoseenza saka zvakatinetsa kuti kuseva kutaura kuti hatisi kuseenza isu tichitoseenza ndobva wanzi mimi vanhu ava nezvavakambowaitirawo here zvinoratidza kutiwo mune proof yekuratidza kuti pane chamakapananawo kana chinoratidzawo kuti mimi mabatisana kana kuti ingava iri notisi kana kuti imari yamakapanana kuti musuduruke zvikanzi akwete handina zvikanzi oright chidzokerai munotaurirana nyaya dzenyu nevanhu ava munotaurirana muri kupi muri ikoko zvadaro tabva tadzoka iye haanambobvira adzoka achitaura nesu but patakabuda tiri panze iye akabva uya patatiri vaatoshedza vatati isusu vatatowirirana tikati nhai murungu isusu hatisiro zvataiziva muchiita isusu taiziva muchiti isusu kana mafunga kuti maudaita zvinhu zvenyu maigara nesu pasi totaurirana kuti no izvozvo ndakudai takuda kuti tichidai kana dzingava dziri mari chaidzo dzataitambira taingotambira mari dzekuti mari dzaigara dzakangodzvanyirwa $50 tatisina kana mapayslip tatisina kana chii chatairatidza kuti tizive kuti mari dzatikuhura imari iyi saka inini zvakabva zvatinetsawo tikati murungu ingwani mimi maiziva kuti taiwirirana tichitaurirana tichigara pasi towirirana but iwo akabva kuti zveshuwa handoziziva saka handichauya totaura togara tikati alright tagara ndobva wawenza futi mamwe mapepa tabva tatanga futi kudzokera koti futi kwamureva ndofunga izvezvi kutaura kwatikuita uku tati tiri kutoenda kukoti kusvika pari zvinozvi tadaro takadzokera futi ndobva abvunzwa semu zvikanzi zveshuwa vanhu vandakashandirana nawo zvadaro tapedza kudaro koti yechi2 pechi3 takatadzokera zvikanzi iye akabva atanga kutsvaga lawyer ndobva tenga lawyer rake hamino zvavakawirirana kwakuya lawyer isusu tatisinawo lawyer neurombo hwedu atinawo kuti tichitsvaga mari kuti titsvagewo lawyer tatisina mari dzekuti titsvagewo lawyer iye vatsvaga lawyer rake vakutaura nelawyer rake lawyer ndoranga rakuuya kumakoti takuona mapepa yakuuya takunzi ma-eviction order munofanira kubuda mudzimba isusuwo nekusaziva kuti pamutemo tinofanira kuendawo papi tinofanira kudii taibva takasika kudzvanyidzirwa tichivharidzirwa kunzi hamufaniri kuziva uku hamufaniri kudai takazomboendawo kunonzi kuNSC kuyo ndobva taendako ndobva kuti tichataura nevarungu wenyu tabva tawenza bepa takatomuendesera bepa rekuNSC bva vasvika ipapo tasvika pana maclerk wake anga aripo ndobva amboramba kuda risaina vatamuti asusu kuNSC tanzi iwewe kana waramba kusaina takuchiti iwewe mochifona kana waramba kukusainira ipipa iri ndobva azosaina bepa reri anzi alright handiri kuNSC harigati tirisaini ndobva wasaina bepa reri wasaina kudaro pakaita mazezi zvikanzi after 7 days wanofanira inge tatoziva results watotiudza kuti zvakamira sei tikati alright patatanga kugara pai tabva taigirwa futi rimwe bepa tikanzi chibepa chekunzi munofanira kubuda mudzimba tikati togobuda mudzimba sei isusu takaenda kuNSC 1 tikanzi tichauya ikoko tozogara pasi nemurungu wenyu toita sei totaura but havana kukwanisa kuita saizvozvo patazongerekana isusu takutoona mauya akuya panhingireni vanodzinga eviction order vacho manhingireni yavo yakuya kuzotidzinga pamba vakangosvika zvavakaita vachisvika pamba isusu tati susipowo pamba tichitotiwo tikwanise kubatsirawo mhuri kutsvagawo tumari cho bhozi ipapo vanga vakutotirambidza kuti hazvichaita kuti munge muchishanda pamari cho papi panapo patatanga kuendawo kwataienda vakadzi ndovatisewawo padzimba vakadzi ndovakada zotokungosvikira vatakurwa vatokutara kunoku vakutonzi endai nezvinhu zvenyu takakuudzai kudhara kuti tiri kuuya tichikudzingai namessenger of court anga nevanhu vake vatabvunza isu patakasvika takatofunza tikati angavatimirire tirongedze zvinhu zvedu tega zvikanzi makatononoka makapiwa nguva kudhara kunzi budai vatasvika pai vatasvika isu takazongosvika vakadzi vatokupi vatokuno kurodhi vatabvunza ko chichaitika zvikanzi tatongosvika tichitonzi rongedzai zvinhu muende kupi tikunokukandai kutara muende hachichakudai papi panapa saka patakasvika isusu ndopata vatabvunza tikati atipewo kamaidhini tizive kuti muri mamessenger of court zvikanzi nevamwe vacho vaidota zvikanzi isusu tatohaiwa ende isu haisi mhosva yedu but takazongokwanisa kungotorawo manumber plates emota dzipi idzodzo vatangotorawo manumber plates acho vatangonyurawo pasi tikati
ndo zviripo kusvikawo patiri panapa. Takasvikawo kubva musi wechipiri kusvikawo nhasi sandi tiripo papi parodi panapa. Takangogarawo tichingofungirawo kuti apa maybewo tikagarawo kudaro tichimirirawo mazautsi achabvawo kuNSC kuti tichanzwa kuti zvakamira sei. But kusvikawo nanhasiwo hatisati tataurawo nawo, taingotiwo pamwe mangwanawo tichaedza kumbotiwo timbofonawo ikoko tonzwa kuti zvakamira sei. Imimi kumusha kwenyu ndekupi uyezve muchigara panze kudai hamusi maomesera mhuri here, zvakamira sei? Inini ndichigara kudai ndakatombowataurira amatemachani murungu wedu, ndikamuti murungu ndakatoenda kuofisi kwake. Inini handina kumusha, ndaichengetwawo papurazi pandikugara ipapo nasekuru wangu wainzi Petros Tembo. Vakatoshayikirawo papi papurazi ipapo, vakatohwigirwa papurazi ipapo. Vabereki vangu vakangondisiya inini ndichigara nasekuru wavo, vakati wewe imbochengetwa nani nasekuru. Saka kuti ndizivewo kuti zvanga zvakamira sei nhau dzekumamisha, ndaingogara ndichinzwa nhoroondo yekunzi vabereki wenyu ndewe kuMalawi, ndiko kwakabereka vabereki wenyu. Saka kuti ndizivewo kuti kumusha ndepapi, takatozosvikawo mukutozoshanda ipapo tikazonotoreswawo zvitupawo nanamai wedu. Mai wangu ndiwo wasara wari wapenyu izvezvi waripo, asi inini kukura kwandaita ndiri papurazi ipapo ndaigara nasekuru iwawo. Sekuru iwawo ndivandaigara nawo vachinitaurira kuti muzukuru otokura woita sei ozotoshandawo, bhozi inini hapana zvandikaite, bhozi ndakatozosiya kuenda kuchikoro ndiri mudiki. Zvekuti ndakaperera grade 7 handazombokwanisa kuenda kuchikoro kuti ndirambe ndichienderera mberi, kuti ndirambe ndichidzidza. Ndokusvikawo ndizoshandawo, ndikazosvikawo mukushanda ndakatotombotanga kushanda ndisina kana chitupa, ndichitongotiwo ndione kuita sei kubatsirika. Kusvikawo mamaneja anga ari papo akati ano panoda kushanda wane chitupa, otorawo chitupa. Kuzosvikawo ndinotora chitupawo, kuzosvikawo ndaapo kusvika nanhasi uno ndiri papi, zvekuti pana nanhasi uno ndiri kugona toshungurudzika, bhozi ndinoziva kuti murungu andaitaura naye inini ndaiziva ari munhu anonzwisisa. But kuzosvikawo ndione kuti kudaro kuti kumurungu zvandikutaura kuti naye bhozi inini handina kana kumusha. Bhozi akatombondibvunza hamuna kumusha here, ndikazoshuwa handina kumusha, kumusha handina. Dai ndine kumusha dai watonda ndakatoita plan dzekuti ndabuda ndaita ndatoenda kumusha. Bhozi ndiri kutoshanda kwandaitoitawo ndichitenga kuti property tamukuona kuti inyaya yekuti ndaingoti wano ndikawanawo kamari ndozotsvagawo kastendi kekuti ndikwanise kurarama ndine mhuri yangu. Tiri kuona pana namama vanokwana kuita vaviri, madzimai enyu vese here? Inini havasi madzimai yangu. Madzimai yangu izvezvi atobudawo kutiwo watoendawo kunoparaparawo kuti tione kubatsirika. Ndofunga murungu ona mambira zvakaita panapa ndezvekutiwo takakomberedzwa nemapurazi. Mapurazi aya kwakutongotsvagawo tukapindawo ukaonawo mune zvimakebeji wobatsirikawo, ukaonawo pane sadza wobatsirikawo. Saka izvezvi madzimai anga hapa, asi wakatakurwa wabudawo waenda unoparapara. Vane munhu watoenda unoruka kuti tione kutobatsirika panapa. Varipo wamuri kuona madzimai aripo aya ndiwo vevamwe vakatodzingwawo, vanewo nyaya dzavo dzavakadzingirwawo futiwo pafambu papi ipapo, vane nyaya dzavo vanokutsanangurirai kuti zvakafambawo sei kuti zvinhu zvinge tasvika pakadai apa. Pari zvino rubatsiro rwandingakwanise kuti kana muri eZimbabwe ichikwanisa kundibatsirawo, vanokwanisa kutanga vandibatsirawo nepekuti ndigare, nekuzotitiwo chekutanga ndicho chekuti ndionewo pekugara. Ndinoziva ndikaonawo pekugara ndinokwanisa kutiwo semunhu achiri kunzwa ndinokwanisa kutsvagawo basa ndichiitawo zvanendichiita sei zvanendichiita. Muri kuda pekugara zvakaita seruzevha here, kana kuti muri kuda vane mapurazi zvakare kuti vange vachikubatsirai nepekuti vakupei basa mukwanise kuendera mberi nekushanda? Kwete, ndiri kutodawo riri ruzevha, nekuti ndo pane shunguwo dzangu kuti inini kushayikirwawo kwandakaitawo nevabereki ava zvinhu zvinondirwadza, nenyaya yekuti inini ndichitonyatsaona kuti munhu akafa asina kwekuti isusu tikwanise kuti tinogara. Saka inini ndichitoshuwirawo kuti ndofanira kuwanawo panguwo pandoti apa ndipangu nemhuri yangu, handikwanisi. Ende upenyu hwemapurazi ndakaona kuti unorwadza, nekuti unongoitwa zvese uri mupurazi imomo. Unoshandiswa zvimwe zvekuti kana wega unonyatsa kuona kuti fanike nenhau yekuti kana pane murungu vanenge vachiita zvavanoita zvekuti unonyatsa kuona kuti apa mashandiro atikuita kaya asiri kumboita kana zvamuchose. Saka ndini ndichida kubatsirwawo nepekuti ndionewo pekugara nemhuri yangu, ndione kurarama ndiri papo panzvimbo pandoziva kuti apa ndipanguwo. Kwazivai mhuri yeZimbabwe, inini ndinonzi Shaireti Maringa Moyo. Ndaigarawo pafamu ipapo pari kunzi pakadzingwa vanhu ipapo, asi chakaitika ndechekuti murume ndaandinaye aishanda ipapo. Pese pakaunzirwa akashanda ipapo chototi murungu yeye ari kutidzinga yeye ningi Godfrey Matemachani akatosvikira murume wangu aripo muna 2000, akazototanga kushanda nawo varungu vaenda. Saka vaenda kudaro wakatanga kubva wese muna 2004 wachishanda wese
kusvika up to now vanga vachingori kushanda wese because havana kanombopuwa kana manotisi kana chinyi. Saka zvakazoitika ndozvekuti pakushanda kwavo vachiunzirwa matsamba ekuenda kumakoti vaigara vachitoendawo kumakoti nevamwe zvekutoti inini ndaitengewo nditoripo panguva yacho iyoyo ndichitongoendawo kuatendawo koti iyo ndichinzwa zvese zvinenge zvidini zvichitaurwa. Asi pakazoitika kuti musi wa15 June tichitobva kukoti ikoko nechepamiri apo pebridge apo tichitoburuka tichikurosa road murume wangu akabva arohwa nechii akarohwa nemota achibva afa. Saka kufa kwaakaita murume wangu ini ndakangoramba ndichigara panzvimbo taitongoshandawo tichienda kumaricho sezvataingoita kare kese. Saka pakazoitwa judgment yekukoti uko ndakasvika zvakandirwadza ndichonzanzi murume wenyu asina basa nekuti akatodini akatofa nyaya yenyu takutoirasa kusaidi. Saka zvinhu zvakandibata. Saka pavaifambisa mapepa yese vamwe vese avaenda kumakota zita remurume wangu ranga risingapi pamapepa ziva. Asi takazondishamisa ini ndechekuti musi wauya eviction ndakawanikwa zita remurume wangu riripo. Saka ndakaedza kubvunza kuti zvinorevei handina kana munhu akakwanisa kundiudza. Saka nekugara kundega kwanaa ndichiita ndanda kutomboendawo kumarisha ekuti ndiraramisewo chii mhuri. Saka ndakazongorikana ndiri kumarisha chobva ndafonerwa zvikanzani zvinhu zviri kubudiswa mumba papatori nemwana wangu musikana ari apa uyu ari apo. Ndakazotongoona zvinhu zvaunganidzwa parodhi apa ini ndisipo ndosaka ndiripo pano nhasi. Inini kumusha kwawabereki wangu kuMalawi wabereki wangu wese wakafa. Ndakangokurira mumapurazi zvokuti murume wandaigara naye kumusha kwake woMozambique. Saka hatina kota tichiti ndo kumusha kupi kumusha kwedu tiri vanhu vakakurira mumapurazi tese. Iye akatobvawo kumusha wari mudiki akatangawo kuzogara muno zvekutoti munhu anga atodzoti kurei anga atosvita 60 years. Alright. Saka nhasi uno iwewe sezvo uri kugara pasango namama rubatsiro rwaunganyatsoti iwe dai wawanawo nderwupi? Ini ndinoitwa Michelle Maringamoyo. Ndakangosvikawo papurazi apa gore rapera museri. Ndakangosvikawo nyaya idzi dzichikurumbira zvichinzi vanhu ngavabide mudzimba. Saka ino hapana chandaiziva kuti chii chiri kuitika. Saka indongokumbirawo rubatsiro kumhuri yeZimbabwe. Amai wangu wakafira ndangosara tiri nherera tikogara nemubereki wedu wani hapana anotibatsira. Ini ndinobatsiranawo namai vangu vachienda kumaricho ini ndichienda kumaricho. Ndine munin'ina wangu ari kunyora grade 7 izvozvi ari kungotambudzika apo vanhu vari grade 7 iri kunyora iye haasi kuenda kuchikoro ari kuenda zveapo neapo mamwe masubject ake haasi kunyora ari kungojamba. Ini ndinoda kuti ndibatsiro rwandinoda ndoda kuti tiwanewo pekugara kana ndiwanisewo kukwanisawo kuona kwandinongokwanisawo kushanda ndichibatsirawo kuriritira mhuri yangu nekubatsirawo kuchengeta amai vangu. Iwo wane mhuri here? Ndinaye mwana 1. Okay, murume wako ari kupi? Ndakangosiyawo nemurume akaendawo kuSouth Africa. Akaenda zvarini? Akaenda zva2018. Ndobva angokusiyawo? Zvekurambana here? Alright. Inini zita rangu ndinoda kudai ndinoitwawo Fortunate Samuel. Ndinonawo ndakagara panapa ndakagara paside peroad. Taishandawo papurazi panonzi paMount Lothian. Pari paMatemachani anonzi Godfrey Matemachani. Ndakagara ipapo ndaimbowawo nemurume wandaigara naye. Saka mukugara kwandaita nemurume uyu akazonditiza ndine mwana 3. Saka mwana wangu wekutanga ari disabled. Saka mukugarisana nekutorana kwatakaita nekubereka kwandakaita mwana iyeye murume nehama dzake vane mashoko yavamuudzawo maererano nekubereka kwandakaita mwana iyeye kusvika murume azodhisaidha kunditiza achindisiya ndiri papurazi papo. Asi zvisinei ndakazvigamuchira ndakasara ndichishanda papurazi papo ndichigara kudaro ndopakazotangawo nyaya dzekunzi murungu akaenda uyu Godfrey Matemachani pazoya murungu muchena akangosvikawo ndichishanda futi papurazi ipapo. Saka murungu uyu ndopa akati hatisi kuda vanhu vakasiyiwa papi pano papurazi naGodfrey Matemachani. Inini pamba pandaigara pamba pachishandiswa zita remurume akatiza akaendawo
kana pamapepa akauya achinzi mapepa ekukoti akauya asina zita rangu, akauya nezita remurume akaenda. Ndakambobvunza kuti ko inini sei mukundipa mapepa ezita remunhu akaenda zvichinzi anga ari murume wenyu, saka zvikungonzi mimi sezvo anga angori murume wenyu ingobudai zvakadaro, hazvina basa zvizvi zvamukubvunza. Pakazosvika kubuda mashoko nemwe maneja wacho akanditi imimi nyaya yekuti hatikwanisi kugara nemi panapa nenyaya yemwana wenyu wamuinaye panapa, kuti murambe muchishanda panapa nemwana wenyu iyoyi hatikwanisi kukupai basa. Ndopatakazokunzirawo zvimapepa pamwe chete nevamwe tichinzi kukoti. Ndaingoendawo kukoti sezvo ndini ndaiunzira mapepa iyayo, ndichingoendawo kukoti nevamwe, asi handina chandaikwanisa kutaura pamberi pedare nekuti painzi pari kuda muridzi wezita. Kusvikirawo pazouyawo maeviction iyaya, kusvika tazonzi inini sezvo ndandingori ndini mai ndini baba, musi wakaya mamesenja iyayo ndakandisipo ndamboendawo kumaricho ndichiti ndiwane chekuti chimhuridzira rame sezvo ndini ndababa ndini ndamai. Saka ndakazongonzwawo nevamwe wangu wazondifonera kuti zvinhu zvangotakura, wakasvika wakangopaza dhoo ndisipo, ndokutakura zvinhu zvangu ndokuunza pano parodhi, muchizondionawo ndakagara kudai. Imimi kumusha kwenyu ndekupi kwamaberekwa imimi? Uyezve murume uyu wokukutizai ainzi ani kumusha kwawo ndekupi zvakare? Murume wokunditiza ainzi Alvord Chibanda. Kumusha kwawo kwake kwaakabereka kwainzi kwarusape, asi inini handinabvura ndambokuenda kana iye haana kukurira ikoko. Akakurira kumusha kwaamai wake kwainzi kwaMutoko. Inini kumusha kwanguwo takabvawo kuMalawi, saka vabereki vangu vakashayirawo taingogarawo mumapurazi imomo kusvika ndiwanikwe nemurume iye ndiri mumapurazi imomo. Kusvika vabereki vakazosvikawo mukushaya tichingosarawo tiri mumapurazi imomo, kusvika nekuzotiwo murume akazondisiyawo ndichingosarawo ndiri mupurazi. Sesituation yamukungoonawo handina pekugara nemhuri nevana vandakasirwa, handina, saka ndakawanawo pekugara nemhuri. Ndinoona kunge zvinenge zvingatombonditi wobatsireiwo. Mwana ari disabled ari kupi? Ndakatokumbira pani pandakakumbira kuti agare apa, nekuti panapa patakagara panapa nezvaari ndotyira kuti anogona kuenda kana murodhi. Ndiyo kanhau yatinayo mhuri yeZimbabwe. Muri kunzwa vabereki vari pano vava parodhi vachikutaurai zvakare chikonzero chaita kuti vange vari pano zuva ranhasi. Ndinovimba zvakare iyo hurumende yevatema, hurumende yeZimbabwe iri kuzvionawo, iri kuzvinzwira kuti ndo zviri kuitika munyika yababa, munyika yechizvarwa. Hongu vazhinji vanogona kunge vakabva kuMalawi but vamaZimbabweans. Tikatarisa zvitupa zvavo ndezvemuno muZimbabwe, vanotovhota vanhu ivava. Ko nhai maMP muri kupi zvakadai zvichiitika mumatunhu enyu? Mhuri yeZimbabwe, nhasi uno hatina kukwanisa kukuunziraiwo divi revana muzvinapurazi kuti vatiudze kuti zvakamira sei sezvo vese vari kunzi avapo, asi ticharamba tichiteera nhau iyoyi kwanza kukuudzai kuti zvakamira sei. Ndinozviziva kuti munodawo kunzwa kuti ivo vanenge vachiti chii nechiitiko ichochi chazoita kuti vanhu vapedzesere vava kugara musango, vanhu vasiya misha, vanhu vasisashande, vanhu vakutambura vari mumasango. Hongu mhuri yeZimbabwe, chirongwa chedu chanhasi machinzwa mavanzwa vari pano. Mama vane mwana akaremara, murume wavo akavatiza, uyowo akashayikirwawo nemurume wake akarohwa nemota. Zvese izvozvo zvaita kuti vese vasangane ipo pano vazotanga kutambura vari nzvimbo imwe chete. Tongai tinzwe mhuri yeZimbabwe, munoti kudini nazvo izvi? Naizvozvo senguva dzese munozviziva imimi panoitika zvakadai tinokukumbirisai mhuri yeZimbabwe. Vanhu pavari ava havana chekudya, vari kutonetsekana kuti zvinotodini. Ndinokuzivai muchiyamura, handizive mabatsiriro amunokwanisa kunge muchivaitira kakuti upenyu huenderere mberi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba, ndinokusiyai ndine moyo
wakashungurudzika. Mangwana richange rava rimwe zuva. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga. Oh,